Ini nyaya yangu yakamira yakadai. Ndaiva ndiri form 4 apa amai vangu vairwara. Ini ndaidzidza kuboarding school saka paiva paholiday yaAugust. Amai vangu vaiva mudzidzisi vese nababa vangu. Zvakaitika ndezvekuti mai vangu vari pakurwara kudaro, baba vangu vaiva vatoramba basa ravo kare ndobva vatanga kuita zvekumwa doro. Musi wakafa mai vangu it was around kuma1 masikati. Baba vangu vakauya vakabata zvigubhu zvikanzi ndiperekedze kumashops ndinotenga doro apa tichisiya amai vangu vachirwara vega mumba. Takaenda asi tadzoka ndakaenda nekuseri kwemba ndichida kutarisa kuti mai vangu vaiva sei sezvo tanga tavasiya vachibvunda. Ndipo pandakaona mbuya vangu vari mubishi nekurwisana naamai vangu. Hapana chandaiziva hangu, I was totally confused. Pakazouya baba vangu vachideedzera zita raamai vangu, mbuya ndokubva vapindura vachiti hapachina munhu. Ndakatadza kana kubudisa musodzi veduwee. Nanhasi I don't know what really happened to me because I failed kuchema mai vangu but iye zvino musodzi inoyerera. The truth is that mbuya vangu vakapedzisa amai vangu. Ndakatarisa and chinhu chinondirwadza, she is still alive nanhasi and I think uroyi hwavo is still existing. Vakaisa mushonga mumusoro mamai vangu ndokubva vavapfekedza heti yavo. Sekuru vangu pavakauya vakabvunza kuti heti ndeyani, mbuya vakadera kuti ndeyavo. Sekuru vakabva vati why mavapfekedza heti because haasi mwana wenyu, ibvisei heti iyoyo. Pakubvisa heti pakaonekwa mushonga muchena panhongonya yamai vangu. I think vaiva kuti vasapfuke. I still feel the pain. Baba vangu vaiva vasina kuroora, so vana sekuru vakati hativige musati matipa mombe. Pakabviswa mombe 7 dzikatinhwa dzikaenda. Amai vakavigwa. Kwakapera mwedzi miviri mbuya vangu kwakuenda kumapurisa vakati ndakabirwa mombe. Mapurisa akati isu hatipindi nyaya dzeroora. Mbuya vakatumira vakomana vakaenda kunoba mombe dziye dzikadzoswa mudanga mavo. Tichikura amai vangu vaindiudza kuti mbuya ava vanoroya but despite all that vaivaitira zvese. I'm still in pain guys, ndibatsireiwo kuti ndozvikundawo sei izvi.